Pane mashoko akatendera pasocial media yesterday patoona kuti maZANU-PF loyalist vakaita sena Honorable Zivo they started circulating pasocial media nhau dzekufa kwatingati kupoisoniwa kwa Sengizo Tshabangu anozikanwa kunzi is a fake senator. Panguva inoi toona kuti social media yozara nekufara after vanzwa nhau yekufa kwa Sengizo Tshabangu. Usatapinda mashoko mdanyi kwa panguva ino remember subscribe or like on the bell icon. Tina kaindi Honorable Zivo anodanyira chiti Tshabangu wafa anzi anguti mudumbu ndokufa anzi afira munzira kuenda ku hospital 45 minutes ago. This was yesterday, but panguva yese kuona from the look of the things, not because verified info Sengizo Tshabangu, this post might be a lie, but noona ma comments much ndo angari shocking. Pano vanopinda vachireply vachiti shuwa here dai zvadaro amana tikapembere. Vanopinda vachiti apa kana ari kunyepa I will unfollow you and will never vote for you. Vanopinda vachimutuka nemamwe mashoko asikaititaure panapa. Vanopinda vachiti wanzai bepa pamunosunga chamba mukuru. Vanopinda vachiti anonoka afa dai afa 47 minutes ago. Vanopinda vanyora achiti wanzwa nani iwe kila Zivo unonyepa sometimes iwe. Vanopinda vachinyora achiti idzi ndone mamanje I will believe it ndazvoona pa ZVC. Vanopinda vachiti Zimbabwe ingafara kana akafa, and we hope and pray kuti munhu akamutuma kuita zvekupenga zvaakaita zviya anofanirwa kufawo futi. Tinoda donza musoro racho kuti rife pamwe Zimbabwe ingasununguka. Vanopinda vanyora achiti matanga akakunyepa chimbotiregerai please. Vanopinda vachiti saka ndamwa mari yerent celebrating for nothing naye Zivo. Vanopinda vachiti muri kuti kudiko vaZivo muchaviga munhu ari mupenyu. Madevelopments anoda panguva tinoona kuti vanhu they can't wait for the death yaSengizo Tshabangu. This was just a joke yaitwa na Honorable Zivo, but on social media yanga yopembera kuti mukomana uya anonoka afa. Pinda comment section menu zofungura muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chat on the bell icon.